Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano padzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell. Aiwa dzirare musi watamuka but makaona tarara inyaya yekuti hakutori nawo manews updates. Vanhu havasi kuvhura hombe muZimbabwe. Sati tangomira kuti muvhure hombe, vhurai hombe muone kuti hatidzifambiri here. Ndo kubasa kwedu kwatinodaidzwa tichinzwa. Muri yeZimbabwe first update yandinayo update iyo yekuti Jesu vakudzoka. So murume uyu ari kupromisa iye vanhu kuti ndichafamba 10,000 kilometers muAfrica achishedzera kuti Jesu akuda kudzoka. Akafamba kubva kuCape Town kuenda kuIsrael achingoshedzera kuti Jesu vakuda kudzoka. Ende ari kuenderera mberi achiti ndine chivimbo chekuti Mwari vakanditaurira inini vakati ndichakupa vamwe dzimwe nhuna dzaunenge uchifamba nadzo dzichauya dzichida kufamba newe kuti uparidze shoko rekuti Jesu vava munzira kuda kudzoka. Nezuro murume uyu ainge ari kumasvingo muno muZimbabwe, mapurisa apo paitomuspota, mupurisa akabuda aripo pavidhio apa ari pabhasikoro akatakura muchinjikwa, vanhu vachitoti yowe nai murume uyu zvanotofambisa vanhu vachiti how are you, nekuti murungu zve vanhu vanenge vada kuti how are you vachida kunzi I'm fine, vanenge vada kungoderwawo nemurungu, ngotaura nemurungu konakidza katuri chidumbu changu ndotomhanya watirari ndipo piki aya but ari kushumira shoko rekuti Jesu vakuda kudzoka. So vamwe vanhu vari kuti dzenge dzisimo, mwana wangu ari kuti madrugs ari kukonzera kuti murungu uyu afamba achidai, but ari kufamba nemuchinjikwa achiti Jesu akuda kudzoka. So da kusiya mchiona video, pedza kuona video usaskipe this video nekuti ndine update yerimwe video yandida kusiyai futi muchinzwa. Ndati muone first update. Hatichati pane mota chitasina basi. How are you? Ndozoka zvakwana. Next update iyo yechikonzero chiri kukonzeresa mabhazi kuti aite accident. Vadikani takatarisa mwaka watiri unoita tarisana nekisimusi sfikilile yakuda kutosvika. So dhatibatsiranei nguva yasara iyi, vanhu vanofarisa ende maconductors kana madrivers vanenge vachida mari, vanozopedzisira vakuisa luggage mupassage. Munofanira kusamira munhu mupassage, hamutomire munhu but unotoona muchitomiswa vanhu makatoiswa futi maziluggage zvoti bhazi parinoita accident namba yevanhu vanozofa imomo munovhunduka, ende luggage dzimwe dzinotokuvadza vanhu zvinokonzeresa kuti futi mabhazi abeuke. So da kusiya muchiona video, pedza kuona video tozonofika comment section insati rari turi zidumbu rangu ndaenda. Manero akanaka, kana uchiziva kuti haushande kutrip trans, haunei nechekuita nemabhazi, ndokumbira uswipe up. Vasara, onai video here. So vanhu vetrip trans, ndakwira bhazi renyu rinosumuka kuma2 kubva muLusaka kusvika kubva muLusaka kuenda kuHarare. Problem yaitika muzuva ranhasi inyaya yekuti maconductor enyu handizivi kuti muridzi ari in management. Inini as a client anosishandisa mabhazi enyu, I don't even feel safe to use your buses anymore, and I feel it's my right kuti nditaure nezvedambudziko ndasangana naro nhasi. Bhazi razilodwa mukuona kukambaira kuita maconductor enyu pamusoro. Ndatonetsana naye umwe wacho ndimira ndichaisa video rake, anga achitopindura kuti hauna right yekunditora video.
iwewo wabhadhara seat hauna kubhadhara passage. Saka ndinoda kubvunza kana mune chido chekuda kubatsira vanohodha zvinhu munodiko kuisa macarriage kumashure kwemabhazi motakura kamacarriage emarani enya munenge muchibatsira ko makada kuti vanhu vari kutakurawo masuitcases avo vari kutravela totofamba tane maburdens etransport ende imari rudzwai mukumbovapa mari kumaconductor mari yacho. And besides, you as a brand owner, it's your duty to protect your brand. Make sure my standards are up to standard. Are you telling me that you feel comfortable to marry a big company? So certain things you feel like you can get away with it. I am not happy. Let me show you the other videos. And to be honest, I was supposed to travel right down to Torukumba Kwangu. I couldn't travel. Why? Cause tasungwa ne mapurisa eMuZimbabwe. Yerat. Why? What's happening? What's going on? Make it make sense.